iko kudai. Aiwa kwakubvuma kumwanangu. Iwe muzukuru ambuya moyo unazambia moyo vepe marende pasira. Which one? Pasira pa. Oh, that, yeah. 30 years ari ku America but pakadzoka kutange munhu ari kubva kunonga ake donje kugokoko. No, I think it Kumbuka. depends, mommy, with the life you're if you've got a good job, then everything will go on for like me, like I do, hey. Plus, also you have to just take care of yourself. You know? Ayo unogona zvibate. Kunge inina me vako. Aiwa zvakarongeka. Okay, do you know any place in Itwa Gango? Because I was told that when you get to Zimbabwe, you have to have some Gango. So I just want to meet a couple of friends of mine, have some drinks and some Gango in a few minutes. So kuti uda kutobuda? Yeah. We're supposed to meet. Ko aukwanisiri kuzoita zvegango zvacho mangwana. Kozi ndafondera madzibaba kawo kuti vambo shandira tishandira. Madzibaba for what? Kuti amboshandira kambogadzisa zveupenyu hwako nemagi. No, mommy, I'm fine. No, everything is going on smoothly. Life is great. As you can see, like you're just saying, you know. Andikuona pandatovapa ndakutodawo vazukuru runza. Tiri kutasa kuti urorwo chii? Ndofasina kubatawo muzukuru wangu shuwa. Mommy, you don't have to worry. Ayo tarisa kusvika kwakaita uko. No, seriously, you don't have to worry. Kana kumbonzwanzi mwana wanyu aitwa engagement kunze uko. No, I'm actually engaged. Yeah? I've got a life partner now. And hopefully soon we'll be married. And we're living together, we're staying together, we're happy. So you don't have to worry about me. Ukuchaya mapoto kuku America uko. Sure kwenda unochaya mapoto kunze uko here zvichokwadi magi. Everyone is doing, Mama. You're moving together, you stay together for a couple of years. Everyone here, everyone. Mommy, that be so backwards. Where chindakiza mkwasha wangu ndiziye mkwasha wangu. Toziya muri yavo tutanga kufambirana kazvinhu zvienderani. That's my life partner. Magi. Kuda kuona murume wako kwete life partner shamwari yako. Asitara zvishamwari tiri uchazondiratidza asi damboona murume wako. Yeah, kunzoko kana titi life partner. Ndozvatiri kutaura. Fona michibvunza kuti murume wako ndeupi. Ndiye murume kwandiri, ndiye wandogara nayo, ndiye wandoda. Mukadzi uyu? Ndiye murume wako? Yeah. Satani. Uzoti kuAmerica kuna varumero? Mama, it's a personal choice. Kana zvanetse iko kwacho wakadi kudzoka kuno kwauya kuno tokutsvagira murume anokuroora. No, Mama, I want uyu. I want kuti aseva magi fire wale kuti fire die by fire. Mama, I can't do that. No. Magi chicho chaunenge chinditira. Mama, this is choice yangu andikazo ndiye wandiri kuda andika mama ndakazvarwa I was just born like born nani? Wakazvarwa nani wakadaro? Indi ndakakuzvara ndakawakadaro. Mama, ever since ndiri mudiki I've always known kuti inini I prefer actually ndoda magi nyara kunyaya kwarutareyo. Sauti zati pese point mama pray for me. Partner yangu tukunetsa ndetsanyira mukadzi wenu magi ndetsanyira mukadzi wenu. Ai wasakuzungudza musoro kuti ndingiri fire by force muro ingafe mami. Ai wait mama. Mama, it's my personal choice. I'm the one who chooses. Personal choice yekuti sei? Personal choice yechi? Kuda vazukuru. Damkwasha idiri kwatozvakutudza zvinhu. Mama, zukuru I can adopt. Kune ma IVF treatments. I can have kids anytime I want. You know what? Let's go to the and I was trying to even pandakabva kunoko. I was also dating my cousin. Mama, I wasn't telling you. So my wandirwadzisa magi. So mama, It's